Makainonokera kogeta skana. Makainonokera kogeta skana. Ko sei makanonoka kuya kuzondoona basa risati rapera. Zvakangoitika nekukurumidza kunganzi basa rapera. Rakanzi ratopera. Zvechokwadi Prophet kunganzi wakaba hembe dzemwana pawaya. Ranga riri basa rei? Ndanga ndichishanda mumba. Vazvangonzi basa rapera. Tinotenda Prophet. Nokuti waba hembe. Tinotenda Prophet. Iwe wakaba here hembe idzi? Prophet handina kumboba, ndakazongodzishaya pandanga ndichiaina kunganzi ndiwe Prophet. Ndosaka dati makainonokera kogeta kadai makauya musati madzingo. Zvino munomirira madzingo. Asi diya nhoi, chii chinombodariso? Kuti munomirira imimi zvambodini? Munomirira imi madzingwa muzouya. Manzwa ndinototaurawo ndiri kwamanyika ko. I love it. Ndoda kuti ndikuitire zvinhu zvinoita kuti uzive kuti hembe dzawakashaya dzakabiwa nani. And I'm going to do it in 30 seconds. Yes, Prophet. Now, nyaya iri panapa ndeyekuti pane mukomana amaishanda naye pamba pamwe chete ari kugarden. Iye mukomana yeye ndiye akakubira hembe idzodzo kutaura kwandiri kuita akadziviga kucottage. The reason why akakubira hembe garden boy nyaya kuti aida kuti mukadzi wake atorwe pabasa samaid. As we are speaking right now, mudzimai wake ndiye akatotorwa pabasa ipapo. Saka pane zvinhu zvaunokwanisa kuita zviviri. Ndoda kuti number 1 usende message kuna boss wako wovati hembe dziri mucottage magarden boy kana kuti woita kuenda. Ndoda kutongoenda ndega ikoko ndonatsoona na face yake na garden boy. Ndinatsoona achibatwa red handed. No, I have done. The mission is complete. Hembe dziri mucottage ndo mistake 1 vakatadza kubvisa mavi 11. If you go and if you move very fast mangwana 12 zadza chaya, you come back with your testimony. I don't know garabas. Tinotenda Prophet, tinotenda ndanatsonzwa chokwadi chaiko zvaindirwadza. My name is Prophet T Freddy, reporting as it is written in heaven. I report what I see, what I hear, and I report the deepest mysteries and oracles of God. Vangani vanoda kunzwa kuti Jehovah anoti kudii muupenyu hwavo? Vangani vanoda kunzwa pfungwa yaJehovah paupenyu hwavo? Kana wakarambwa nhasi toda kuita munamato wokurikavha akakuramba nekukurumidza. Ndakanyanya kunangana nevari kuronga kutorambwa nekuramba nhasi. Nyaya dzenyu dzinake. Jehovah vakuitirei zvakanaka.